Triple C yachizodzoka muchiraundi. Triple C yekwana Jameson Timber nekuda kwokuti wabva vauya anobva vaseta up mastructures avo. Sandapinda mumashoko senyugwa kwaitiwa kuti bva subscribe ulike utina on the bell icon. Nokuti chipinda pahendo yavo yepa X tona kuti ye Citizen Coalition for Change vanyora vachiti today our chief administrator Senator Jameson Timber announced a shadow cabinet comprising 16 shadow ministers and their deputies. Anonyora chiti their key responsibilities including holding the government accountable by scrutinizing the government's policies and actions, developing and promoting alternative policies and ideas, serving as spokespeople for the party, articulating our values, principles and positions on key issues, participating in parliamentary debates and communicating the party's message and policies to the public through media appearances, speeches and other events, among other key responsibilities. Ndo mashokani achinyugwa pana papahendo pawo vachiti aiwa vakuda kuchimusidzira manje baro retriple C. Saka amene kuti sevanhu mashoko avaitaura vachiti aiwa triple C aiwa rangu bhazi risina engine uda kuti neso chamisa kabuda pato triple C ichaendepi inofamba here zvavari kuita izvi iskeleton work here kana kuti hapana kana kwavari kuenda. Chiputudze mafungiro enyu unoti kudi pamusoro penhau yana Jameson Timber. Pinai ngomene section medu dzamafungiro enyu amusangano subscribe like chinotina on the bell icon.